Petros, okan betul ma video. Apa paisa apa? Betul udah. Ah, ini sebagus arah itu. Ah shit. Video. Ya budize. Oh mana kamirira. Chinoboira kasemza nganaka video kanototora. But picture akagone manje. Oh. Aka ndakaona pandaitora tuzviruma twetwe. Tunonyatsa kubuda zviri bo. Ayo ine 5 megapixel tufana ichagira kamera inonyatsa kuita chaiche. Application chaive. Maseofire. Uchibuda museofire umwe uchibuda. Ya. Ah pakaipa. Ndoko acho. Kumayambex. Inoita wani. Yey. Pane ka view ka Patrick kabuda apa kana kachitoreka snapshot ka. Aika kakaipa ika. Pane mabudiro angoita so. Ainenge chibuda. Ayo iwova wabudere. Mira ipapo petrol store. Pamwe tiri kubudawo zvakafanana. Iri kubuda po. Kakaipa ka ndotaura. Kanoda picture neche. Yo wazoenda kumvuri manje. Enda kumvuri. Yakungoenda hapo dzoka pamberi mbija. Kumana. Aina ipa
Ito ungodai so dai. Haya toechuna unobuda. Ona ichade yakuda kusvibisa manje. Ndounganira. Yega. Ingabude mari unganira. Munhu ngaunganirwe. Ya, asa yakusvibisa. Apa mama enda paika. Alright, anongaita. Tozongotora tumasina. Alright, ungotora ma picture. 90 picture. Volume up down. Kuzongokata tumasnacks. Kuzongokata tumasnacks. Aiwa. Iwe volume down ikeyo. Ndaisha kuti wapape takaiona futi. Tora ma pictures. Asi mndoda okay. Ndode ze. Chiva. Ngotoka pa. Angabude pama picture. Imatorwa. La phone yako ndatorwa pekutanga che. Ai ndautirwa muri mege. Nayo mana chigo. Tautotora edu miti. Ndikatadza kubuda ere pachi selfie apa. Ati Mungambuye. Aiwa ndiri murefu kana ndikarambina ndikaende pamberi. Ari munozoenda. Aiwa iwe uri murefu kwandiri but ndakazoenda pamberi. Ndiri murefu kwamurere. Uri murefu kwandiri. Zvichwadi. Aiwa maivi makare bata kamera. Pinda mkamera, upinda mgaba. Volume down. Nofunga mbere zvaito ngoiti. Naona kune mwanzo. Aiwa atobuda. Kubuda. Papo teze tokwana. Aiwa pinda. Yenga chimboramba kurira kuti. Oh saka inenge isingatori. Yatora. Yaramba. Ndaichera ngechifamba. Apa tatora. Hai. Apa video kanobuditsa zva. Kabuditsa. Andikatangira apa odaisi. Aiwa yange rutora. Kone ndotora ke. Amino zvanozoita sema pictures ake vanazo. Iyi. Rabuda. Aiwa rabuda. Aiwa Kazhinge rutora. Irutora straight.